Kutenderera kune chita ma streets social media. Tapata sanga na one muzukuru wangu anonzi Nelson Chamisa ndidi advocate Nelson Chamisa ndokunga munomuzwa is a politician ari president we MDC Alliance. Inzwa iwa zukuru isusa achite zwe politics. Achite zwe politics panap. He is a politician muzukuru wangu kondodi ndofana tombopota nchiuya nchikuzisai. Social media ndivi. So advocate Nelson Chamisa anezva aitaurawo achibva tiratidza mwanakomana wake anditi wandichakuratidzai panapa. So chitera kana ungasati wasubscribe pa this channel, I kindly ask you mzukuru kuti chidi chisubscribe, turn on your notification bell so that whenever we upload a video you will be notified. Anditi chidangoti thank you very much nesupport yese yamunopa pasendi TV, basa richienda mberi. Let's go also tino subscribe channel yakanzi Saint Trending TV, and it, this is our new baby channel, and it tinoikurudzira kuti ikure nekusubscribe nekushare nevamwe nekuita kuti basa riende mberi. Right, mazukuru uyu ndiye anonzi Kudzaishe Chamisa, and it mwanakomana the first son of Nelson Chamisa, and it so Nelson Chamisa paati ratidza mwanakomana ane mashoko abva taura ari pana Proverbs chapter number 22 verse number 6 abva ataura akati zoni with son, abva ataura akati with son Kudzaishe pointing to the future, and it obva ati train up a child in the way he should go, and when he is old he will not depart from it, and it chinova chinjakanaka zvikuru kuti vana vedu tivaratidze nzira kwadzo. Tisaita zvimwe zvinhu tichifunga kuti vana havasi kuonawa zvikuru. Famba nenzira yakanaka, because vana vedu vadiki they learn nekuona zvatinoita isusu. Language inotaurwa nemwana ka ndiyo imwe chete yaunotaura iwewe. So whatever zvaunotaura muzvikuru, make sure kuti uri kutaura zvaunodawo kuti mwana wako azodzidza azotaura achiita. Mafambiro, maitiro, mwana anonakidza. So kunzi mwana wetu muzuva netsika mwana waningi unenge watena mwana zvakanaka. What do you think wazukuru nehandsome pacha yavachamisa? Like father like son, ndokuti now I'm saying that the only Zimbabwean uncle ngatisema like, share and comment. GTG, much love.